Makasimbe. Aiwa, Simba ndiko kwamuri kutona chako cha. Aiwa, tinofana. Ndaikumbura kuvhunza panodziva. Garai pasi chibaba kuno kumhanya. Aiwa, mumhanye kama kamira ipapo. Yawe. Wakazomhanya masvika pana here chibaba. Ndaikumbura. Chida kutobvunza kuti smart mukuru. Adoi. Semafundisi kana unofanira kugara wakashambidzika. Pano amwari. Ada ndida kutokuedza ikapu yangu. Adoi. Zamuri mupini. Ndaikumbura kuvhunza paEuta Mudemere. Mudemere. Wakuru here kana kuti wadiki wacho? Vakuru. Musati mandipa directions. Zvamuri kuita zvakaramba. Zvekukupa madere. Mamboti muri mufundisi wani. Makaritenga kupi? Zvibhodhero zvangu zvakasiwa nemupana wangu panyuye. It's really very dangerous. Rakaramba. Irore nai. Mubhuku tsvene rakarambwa doro. Arite. Ndinoona spirit inenge iri mamuri. Zvokutoti papa munoda kutombonamati. Zvandichaita nedoro iri. Ndakunorasa kwaEuta Mudemere. Totanga taita maprayers. Mhepo yacho tanga yabuda ipapa. Kurasa wawa manje zvinogona zvisito kana mama muchiti ndepapi zviya ndachiti kumusoro asi wawa wangu amende na achibaba murambe kamuchimwa wawa kana ndanda kunzwa kuti ndipo chaipo bosi ndopaziya panoti kwamashiripiti kuti murambe muchita se muchipera mari mimi mati ndepapi ayo musatsamwe kutobatsirana kwatiri kuita pano tikubatsirana baba tikubatsirana Mosara zvakanaka. Asi ndinoona nepfungwa remudaro. Yopi. Apenge. Chidakwa izvo.